Welcome to Zim Celebrity TV, but ninget chukunzi rai mabazi across border. Aya mabazi aya ananga chupa ku Cape Town uyondi Nitol na Tamuka bus coaches. Nitol na Tamuka bus coaches from Cape Town Kappa. Tamuka rungwe zitara wano kono ngomdeza wachiti chiwutse chiwutse mkatara samur kungona. Ndi Tamuka rukutanga kubuda akananga Zimbabwe Harare. Uyo Tamuka bus coaches chiwutse chiwutse. Ndi chiwutse chiwutse they have been in the game for a long time, mabazi manyama. Asivese kana mchiwa damu wabata pa TikTok ne pa Facebook. Uyo Tamuka ndo mabazi arikupisa mu Zimbabwe ku Harare. Iwaya mabazi wa twice apa number one. As you all can see, mrukuona uyo Nitol bus coaches Nairo ndo bazi manyama. Mabazi atinokurudzira kutanga achibva Cape Town ku Kappa akananga ku Zimbabwe ku Harare. Mabazi manyama. Kwira mabazi I won't go wrong. Asi tinongokudza kuti chitamuka tomisa pa number one chiwutsi chiwutsi. Nekutane mavarieties emabazi akasiyana siyana. Ende anoburitsa mabazi akati one day achibva ku Cape Town South Africa kananga ku Zimbabwe. Musakwire zvimabhazi zvamusingazivi. Tinosikira tichikudza ende tinoramba tichingokudza kuti mabhazi amusingazivi anokonzeresa. Asi manje vana Tamuka kunoya mamwe mabhazi. Vana Nitol kunoya mamwe mabhazi because vane mabhazi akawandisa. You won't go wrong. Please don't forget to subscribe and like our videos. Thank you.